Maita yenyu adikani tichiri muchirongwa Mai Chisamba show umu tiri kutarisa rwendo kubvira pamakore 40 tichienda ku60 rwendo rwekunoguma makore zvinoitika zvatingabatsirane zvatinganatsurudze inganzi pachirungu menopause. Ndakutanga nachiremba tsanangura yenyu. Mubvunzo wangu wari kana munhu waguma unogona kuita vana here? Ndopindura nichiti kana munhu aguma ava nemenopause iri confirmed, kuita mwana zviri natural kusangana nomurume zvinenge zvisingachagoneki nokuti mazai anenge atsindira, anenge avhara. Asi rimwe dambudziko ratinosangana naro nderokuti madzimai akawanda anotadza kunatsokunzwisisa kuti zveshuwa vaguma here kana kuti kwete, nokuti paunozosvika pakundoguma unombotanga uchaurukira mwedzi umwe, mwedzi miviri, mwedzi mitatu, mwedzi mitanhatu, gore rose. Vakawanda vofunga kuti vaguma vochirega kushandisa nzira dzekudzivirira kuita pamuviri. Zvakaonekwa izvi dzimwe dzenguva unogona kukandira zai ukasangana nababa usina kuzvidzivirira unogona kubata pamuviri. Saka vanofanira kuramba muchingoedza kuzvidzivirira even if wane 48 years, wane 3 months usina kumboenda kuperiod, nokuti zvakaonekwa even though zvichishupa kuti mimba ibate, asi kune vamwe vanogona kuzongokaruka vaita mimba vasina kuzvigadzirisa. Asi kupindura mubvunzo wenyu, kana zvabatwa zvakonfirmwa kunzi menopause maguma, hazvichabviri kuti mukwanise kuita mwana muchiita zvokusangana nababa. Ndizvozvo mashoko akanaka arutaurwa nachiremba naini. Ndoziva kuti muri kutora muenzaniso wenyu muchitendero chechikristu. Pakaita mudzimai waAbrahama mwana asa achembera uko kubata kwaMwari. Asi kubata chaiko kwemazuva ese ndo zvatsanangurwa nachiremba izvi kuti kana mwena uye watsindira apasisina. Ndo kana zvazoitika sezvataurwa izvi ndo pamunozoona vamwe vachiita mwana wokunge kuti muzukuru wavo, mwana wavo. Ana chiremba ina handisi chiremba zvangu asi ndoziva kuti havazvikurudzire nekuti dzimwe nguva vana vacho havanyatsouya vakanyatsoti kwaso chiremba vachazozvibata. Kwauri Delight? Mubvunzo wangu wekutanga uri kuti panoberekwa vanhu tina mwana uberekwa achinzi matransgender. Handitika aberekwa aine sikarudzi mbiri, mazai nezvinogadzira ropa zviri kuonekwa kuti angave mukadzi kana murume, kushaya kana kushaya ruzivo kana mari munhu osvika pakuyaruka. Handitika nhengo dziri mbiri. Ndida kubvunzwa kuti ipo panyaya yemenopause pakusvika panguva izvi munhu ane kurarama kwakadaro zvinogona kuonekwa sei, zvigobatsirwa sei? Wechipiri ndeyekuti vanhu tinosiyana. Tine vanhu vane usope, vane ukarati nevane urungu. Mukudanana hatizvitarise kuti uchazoita menopause semurungu, ndichangokuda wakadaro. Zvii zvandingaone zvinowanikwa kumunhukadzi wese here kana kuti zvinowanika nemamiriro wakaita? Chimwe chacho ndechekuti shoko ngarifambe nekuti zvinhu hazvisi kuzivikanwa. Chitori chikumbiro chedu, ndinoziva kuti vakuru kana venyika vanoona chirongwa chedu nekupfuma kwachakaita. Dzidziso iyi ngaiuye munyika, ngaiuye muvanhu. Patinoswera tichiti timu yebhora inogona zvakanyanya, hatisi kuziva isu kuti kana mudzimai wangu achinge asvika panguva iyi chii chinoitika. Chekupedzera chiri sekurudziro, tiudzeiwo munoziva kana dambudziko rauya kana kuti chiga ichocho kana chichinge chauya harise dambudziko. Tiudzeiwo zvidyiwa, zvinwiwa nezvinoitwawo kuti munhu arambe simba rake richipisa. Ko zvetu zvimwe tinana amai unonzwa chiti musana wangu wakurwadza makore ava kuma50. Inga riri chikonzero chemenopause here ichocho? Zvingafambiswe sei Maita? Mibvunzo yakabata. Pindura yenyu chiremba. Ndotanga nemubvunzo wekutanga wamataura wetransgender. Takanangana nyaya yetransgender munoona uyu mwana atozvarwa ane kadambudziko. Nokuti munhu unofanira kuzvarwa une sikarudzi yakajeka kuti mukomana here kana kuti musikana. Kureva kuti paDNA yakambotaurwa pane chimwe chirongwa iya inoratidza kuti munhu achabuda akadii, pane problem kana dambudziko rakaitika mukati. Saka unoona kuti mafambiro omunhu uyu mukufamba gwendo wekuzondoguma kumenopause hunotosiyana nemunhu asikwa zvakajeka zvokuti uyu munhukadzi. Saka you find kuti haagoni kuti muti makore akati ndo paachasvika kumenopause, nokuti vanosiyana. Vanogona kutotadza kutoenda kumaperiod zvachose nokuti nhengo dzavo dzinenge dzisingatoshandi. Vamwewo nhengo dzavo dzinongoti shande zvishoma zvobva zvatomira votorega kuenda kumaperiod. Zvingobva nokuti utransgender hwacho hwakanyanya kuvabata zvakadini. Rimwe shoko ramataura rekushambadza, isusu semachiremba ndikati seungano yemagynecologist ndiri munyori wavo.
pane ma-well woman days atinotoita even nekurecognize world menopause day, asi zvinhu zvichiri kutanga tichiri kukambaira. Hatisati tanatsosvika palevhu yetinodai kuti tikwanise kushambadza shoko iri kusvika even kwarakanyanya kukosha kunova kumaruwa, kunova kune madzimai akawanda ane dambudziko iri vasingakwanisi kuzvibudisa pachena, zvasiyana nekuno kumatauni. Asi pane zvirongwa zvatinopota tichiita mugore roga roga yatinoti well woman days, patinouya tichitaura nemamwe machiremba tichimazivisa nemaaudience tichivazivisa nenhanganyaya yemenopause. Mashoko makukutu arutaurwa nachiremba. Munoziva kuti tine zvakawanda zvatisingazive nekuti tinoyeresa zvisingayere. Kudzidza hakuperi. Saka tiri kuti tikadzidza zvinhu izvozvo tinopinda kugashirana. Ndomboya kwamuri mbuya, ndobva ndaenda pana sister. Ndoziva kuti dzimwe nguva zvatinofunga mutsika nemagariro zvinonokanyana nesainzi. Asi pane zvimwewo futi zviri kutsika nemagariro zvinonobatana nesainzi. Nokuti mbuya zvinoyera here kuti kana mai vaguma, nekuti ndinoziva kuti kune vane pfungwa iyo, saka ndiri kubvunza mbuya nokuti vanomira tsika nemagariro. Chiremba vati hazvina mhosva vanhu vese nasista vataura nababa hongu kuti hamufaniri kuparadzana kuti ava vakaguma ava, munofanira kungoramba muri sekuru nambuya, mukadzi nemurume. Mbuya ndouya kwamuri, tisati ndaenda kuna sista. Ndatenda zvangu. Ndingangoti zvakangofanana. Sekutaura kuri kuita vana chiremba nana mukoti. Dzidziso ndo isiko kuchivanhu. Kuchivanhu kwedu kune kuchitaurwa izvozvozvo zvekuti vanotya nyaya yechimimba mutekwe chiya chinenge chichitaurwa chiya. Asi munhu anenge asina kupuwa dzidziso yakakwana. Vakuru vedu vanotaura kuti kana uine murume wako haukwanisi kuparadzana nemurume wako, hauite chimimba mutekwe kana ari murume wako, asi ukabuda kunze ukanga wakuita gumbo kunze ndopaunoita chimimba mutekwe ichocho. Saka tongoti kutyisidzira kwavakanga vachiita hako, asi tongoti zviri kufanana. Hakuna kuti pane chinoitika kwauri kana ukasangana ukanga waguma hako, hapana chinoitika kwauri. Mashoko akanaka ari kutaurwa nambuya nai. Tombouya kuna sister. Noti tikaenda kunyika dzimu touya zvakare kusainzi kuti tione kuti patinobatana nepatinofanira kugadzirisa, nekuti tsika nemagariro zvinhu zvinoenda zvichishanduka. Seumhizha utaura henyu sister zvimwe zvamungade kuti tizive takatarisana nenyaya yekumagumo kwemenopause. Ini ndiri kuda maita zvenyu Mai Chisamba. Ndiri kuda kuramba ndichingokurudzira ruzhinji rwenyika ino, ruzhinji runonzwa kutaura kuno kwatiri kuita, kuti kune vanokwanisa kuita research ngavarambe vachingoita research pamaindaneti ari kuuya handitika. Vanokwanisa kusvika kwavanokwanisa kubvunza ruzivo rwacho, ngatirambe tichita tsvagiridzo dzacho, nekuti izvozvo zvimwe zvinoita kuparadzanisa mukati medzimba kana vanhu vachinge vakura. Sekutaura kwatamboita kuya kuti pane machenjisi anoitika mukati momuviri yedu, kusanganisira kunhengo yesikarudziko wechidzimai tati inobatana yobva yashiringa handitika. Uye inonzi chinyi, ndingada kuti nyama dzacho kusikwa kwakaita nhengo iyoyo yakasikwa yakaitwa miganu ameno ndingamati chinye tinoti ruge muchirungu handiti kana kuti kusainzi kwacho. Iyoyo ruge inobatsira kuti inostretcha, inoita zvinokwanisa kuti even mwana une musoro wake akwanise kubuda handitika. Saka nekukura kwanoita kuti basa iroro razopera inobva yashiringa. Kushiringa kwainoita iko kune texture yacho inobva yaita puwa. Ndingati skin, ganda remukati menhengo iyoyo rinobva rava riri nyore kukuvara handiti. Saka pakuita bonde nedzimwe nguva munhu wechikadzi vamwe vanosongana nekurwadziwa. Saka ndio zvimwe zvinoita kuti vade kuzoda kutiza mumabedroom nana sekuru vavo. Asi zvinokurudzirwa kushandisa yatinoti malubricant, kushandisa angava vaseline, kungava kushandisa zvimwe zvinoita kuti bonde ritsvedzerere, kuitira kuti tirege kutiza mabedroom redu, tirege kuparadzana, tiparadzaniswe nerufu. Mashoko makukutu arutaurwa nasister nai. Ngatisangane muchikamu chinotevera.